pandanchifamba hangu muroto hanzi imbwa dziri kubaiswa majekiseni, saka vanoti varume vedu imbwa enda munobaisa majekiseni mubve pana. Nekuti hatidi kuti munhu akandokubvisira mari, munhu wauine wana naye womupa zita rakadaro kushora Mwari. Saka vamwe varume vanoziva imwe vhesi stereki yavanoda vachiavoida imwe inoenderana futi neizvozvo. Pane vhesi rinoti Ephesians 5:25, husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her. Varume vanodare kunzi wives, submit to your husband. Kunyevera hamudi kutaura nerenyura, munodzidziswa kunzi muchengetedze madzimai, munoda imimi kuchengetwa nekuremekedzwa. It's two-way traffic, handiti? Saka pane vamwe husbands out there vane favorite verse iro rekuti wives, submit to your own husband. But submission here haingouiche. Iwe unofanira you don't have to just give, you earn it. Iwe unoita pati yako kuda mudzimai nekumuitira zvanoda, iye okuitirawo zvabalance, handiti? Saka hapana, hazvisi one-sided. Mudzimai anokuteerera kana uchimuremekedzawo. Mudzimai anokuteerera kana uchimubata zvakanaka, because anoziva kuti ndiwe musoro wemba. Musoro wemba ndiwe leader, ndiwe decision maker, ndiwe muchengeti. Utori dombo redu mumba munomu kana uripo uri munhurume. Asi ukamubatawo rafu hazvichaenderana izvo. Hazvichaenderana zvachose, munhu wenyama anogumbuka, handiti? Unofanira kudzidza kuandastenda mudzimai wako. Makazvarwa kwakasiyana, mukakurira kwakasiyana, makuadjusta mese to meet halfway kuti munzwisisane. Saka the first thing chekuita kunzwisisa kuti mumwe wako zvaanofarira ndeizvi, zvaasingafariri ndeizvi, zvaasingafariri wobva warega kuzviita, kuita kuti mugare makafara mumba imomo. Saka what does it take to be really to love your wife zveshua chii chinoitika? Tombotarisa word iro rekuti husband, zita rekuti husband. Totangira pana H for husband, handiti? Anoreva honor. You must honor your wife, handiti? Kumuremekedza. You unofanira kuunderstanda mukadzi wako. Pane zvese zvamunenge muchiita mumba. S security. Mukadzi nevana kana vari mumba vanoziva kuti kuna baba. Kana akarwara ane anomuona, kana tikashaya chinhu mumba baba vanoenda. They must feel secure and protected. Handiti? B, building unity and direction. Baba vanoumba mhuri yavo kuti inge iri pamwe chete. Baba vanofanira kupa direction ine hunhu, ine umwari mukati vachiwaka mhuri yavo. What the wife needs, vanofanira kuteerera vachiunza. Vana vanoda zvakati, ngazoita baba vanosuwiwa pamba kuti hii dai baba vari pano izvi zvadai, dai baba vari pano izvi zvadai. Ita kuti munge muri pamwe chete as one unit nemudzimai, handiti? A, agreement. Nyaya yema-disagreements ndoya inozotaurwa ichiuya nema-domestic violence. Kuita disagree. Kana uchiziva kuti wakuunderstanda munhu wako, language yamunoshandisa ngaive yekuremekedza. Kwete kuti ndini mukuru kana kuti ndini chi. Ngaive language yekuremekedza, because zvazvitaurwa zviya zvekuti mwana angakurira mune vabereki vanorwa, anofunga ndo zviri normal. Wake mukadzi paachamurora anenge achimurova because ndo zvakakura achiona, ndo chikoro chaakaona ichocho. Saka in a godly way we don't do that. Understanda mumwe wako, moita agree kana ari mabudget emumba, kana iri midziyo inoda kutengwa, kana iri project inoda kutangwa, wiriranai zvakanaka so that both of you will support the
project. Tauya kuna N. Murume akanaka anoita nature muri yake, especially mudzimai. Nurturing yacho, you provide all zvinodiwa zvese. Unofanira kuona mudzimai wako semunhu, seshamwari yako, sefriend yako. Kana ari kubasa, your wife blossoms into amazing, mood, nakidza yekuti anenge achingofara. Izvozvo achiitawo reciprocate along those lines. D. Baba muri defender wemhuri. Munotodefenda mhuri yenyu kubva kune any harm. Muripo ya musoro wemba, you are the leader, you are the decision maker, you are the defender, you are the protector, you are munema multi roles. Atinoti multiple roles dzamuinadzo dzinoda kutariswa dzichichengetedzwa. How do you become a godly husband? The first duty is to be available for your family. You cannot be a father in absentia. All the time, you must create time in the family. It's important. When I function say na absent father, when I say vane mhuri yakapatana iri pamwe chete nemwana akurira kumhuri iri dismantled, unotoona difference. Ndiri kunyepa here. Because even kuverenga nemabhuku muchiita mahomework nevana, vanotozvizwa ndiri kumirira date, ndine project yangu ndiri kumirira date, vachauya vondibatsira. Create time nefamily yako. Handiti my duties are dead, ane functions awo akawanda. Tambotaura kuti kuwepo just availability yababa pamba iri important. Godliness, masessions ekuti apo mune muchinamata muri pamwepo nemhuri yenyu, itai timetable mumba yekuti by this time toita kuita munamato wedu, tisatadya kana kuti tapedza kudya. Vana vokura vari mazviri izvozvo vachizviziva. Leadership, unoleader family yako zvakanaka. Matthew 6 verse 9 to 15 mukaiverenga inotidzidzisa kuti kana uri a husband, what do you do to your family? You must provide for your family. Vanda mbatya, vanda chikafu, vanda ma-school fees. Iwe baba uri responsible. Vanoda rudo apart from other things. Vanoda protection. Baba muri disciplinarian, munodzidzisa vana discipline. And most of all, I repeat, availability ya baba iri important kumhuri yavo. A great baba, a great father with family. Anditika. Atimutori kuenda naye kuchechi. Anoti encourage isusu kuti aende kuchechi. Anditi kuitira kuti mhuri ikure iri mugwara. Baba vanofanira kuleader kuenda kuchechi. Baba vanoprotect a family. Tambozvitaura izvozvo. The Bible says kuna Hebrews, no discipline seems pleasant at the time but painful. Discipline sometimes inorwadza but iri worth it because iri kuwaka mwana. Haisi kumudestroya, iri kuumba upenyu hwake hwamangwana kuti hunge hwakanaka. Saka zviri nani kurwadziwa iye zvinezvi achiita upenyu hwakanaka than kumuregerera akadaro oita benzi mangwana. Baba vanoita available all the time kuvana vari right. Yes, mabasa anoendwa, mamwe ari kure, ari distance. Asi paunenge uripo, make sure you have your family with you. And use my checks and balances anoitwa kuti muri kana ndisipo vari kukondinya here nema evening prayers aya. You want to check kuti zviri kuitwa here. Hapana zvinofanira kunyanya kuchinja nekuti jeje havapo. Kana vakadzidziswa kuti tinonamata nguva yakadai, ngaiitwe saizvozvo. Handiti? Hallelujah! Amen. Wedra baba ndori final kazhinji. Kana tiri nema-discussions atiri kuita semurume nemukadzi, baba is the final say, handiti?
asi wanokupa nguva yekuisa pfungwa dzako, opinion yako. We are a team, muri kudiscussa maprojects amuda kuita. Motarisa finance dzenyu, motarisa situation yevana, motarisa baba ndo vane final say, havafaniri kuitirwa navo. At least you contributed your opinion ipapo. Handiti? And make sure kuti pamene muchipanana ma-opinions hapana kushora mumwe. Mawords amunochuza kutaura ngave ari anoremekedzwa kuti uri kutaura nababa, because vana vanenge vachizvinzwa futi, vanotoredzera language iyoyo yamune muchitaura. One of the greatest gifts tamboitaura is security yevana. It comes from seeing their mom vachidiwa nekuprotectwa nababa. One of us was in the sutiri protected. Loving your wife also means protecting your wholesomeness. Because uri half kana usina mudzimai wako padhuze. Kuti wakazara unenge nemudzimai wako, sons how they should treat women. Saka kana uchirova mukadzi mwana achangorovawo mukadzi, kwaari zvine zviri normal, which is very bad. You must love them unconditionally. Muri yako ifarire, kwete kuti ndeifarire ngaiite zvakati, kupa ma-conditions. Hazvibvumidzwi izvozvo, asi izvo zvakataurwa naMwari. Handizi? They were raised in an environment yakanaka, saka vanhu vari kutoredzera hunhu hwababa vachiziva kuti kuna Mwari. Handizika? Hello? Hallelujah. Tiri tese here. Okay. Nyaya yekunamata kumba hatimboisiyo nekuti iri important. Kwangu kunotozikanwa kunzi time dzakati wese vari kuzvikoro nekubasa unenge wamumba panofanira kuitwa munamato. Whether ndiripo pamba kana handipo, uripo munamato. Because